Madokachere tauya nadzo nhau zuwa rekutanda mwedzi uno wachivabvu, zuwa ratinorangarira basa pasi rese, Workers Day pachirungu. Zviri kuita kunakidza munyika muno. Vanhu voZCTU ndo waita gungano ranga richizikanwa richionekera kuti igungano rikurangarira ubasa hwabasa. Rikaiti kunyepei ipapa, wazhinji wanhu wabasa waita kuvhiringika nokutoti vari kufunga makore okare apo ZCTU yanga ichinosimba ichino mazino ichiri kuita kun'ara chaiko. Hwendo huno aiwa pachiri chizvino chairi kunyatsa kuita. Musangano weZCTU ungori kuitiwa wanga uripo ipapo, asi vanhu vanga vari kutoramba vachifunga makore ana Tsvangirai nana Gibson Sibanda wachiita zvokuita munjekure chaiyo kuti hurumende izive kuti wabasa wanokosha. Toramba tichindoti ngavazorore murugare iyo wachakabvwa. Panyasiwo Amos Chibaya agotoburika achiti tikutoti ipapa dai wabasa wese wakona kuita zvokuramwa mabasa, stay away pachirungu, nokutoti zvinhu zvacho zvakaita kunyangaritsa. Hurumende iri kutadza kuita kuti zvinhu zviite kurerukira wabasa. Makambani ari kuramba achindoita madiro aJorgina. Hino mandiwe kuti munozvionawo sei? Rikai tirambe tichizviringa ipapo kuti zvinenge zvichienda nopapi. Nyasi kwabuditsiwa masoko noHerald kuti Chiwenga abenhukapo kare kunyika yoItari. Hino kuti kumaTariya nako kunei chaari kuramba achiendera ikweyo. Apa akabvako makuno yano, apa abenhukapo kare. Unobva waona kutoti kuseenzesiwa kwemariku kuita kupura nomusana chaiko paribe kana zvinhu zvaanenge achitikairira ipapa. Rikai tigoona kuti kuchaburikei chimwe. Daniel Garwe agotoita kunakidza vanhu kuita kusekesa vanhu chaiko. Ngaaburike hache akaita kupfekera skavha, kwakupfekera kwai izvi zvinochenesa mweya izvi, kwakupfekera chino imi idi zvakaota kunyangariwa. Apa kwaindi kuita kuti tiite kuparura muitiro wekuti tifirite tsikidzi. Munondoziva ana Dhoingi wangu wariko wachimiramira kuti waonekere kuti aiwa ndiwo warimo muzasi maiye Daniel Garwe. Pawanga vari kuparura iko kachirungu ako kuti kwaitida kufirita kacho. Mabuja idihwi. Tafara chaizvo kunyepiwa kuti Bastian Schweinsteiger anga ariko iko kumapopoma ekwedu kuVictoria Falls akabata mukombe weUEFA Champions League trophy. Tikuramba tichirovera manja tichiti makorokoto zvakanakira isusu kuti nyika yedu inoitwa urendo hwakaita kudande. Chinotorwadza kutoti ivo ana ZTA vanofanira kuringa nyaya dzourendo hwevanhu munyika medu muno. Waribe kana chibodzi chavanenge vari kufunga havo kundogara nokugara zvinoita kuhwadza. Ipapa kuuya kwacheku watadza kana kuita chibodzi, kana chibodzi chimwe chokuti vanhu vaite kuzviziva nokufarira. Dai tiribe dande mutande resocial media aitobenhuka paya tiribe kana kuzviziva mhandiwe. Idi zvakaita kuoma chaiko. Rikai tione hedu kuti zvinoperera papi. Kwaizvezve mushonga unoita kuti chirwere icho shuramatongo chireke kugoramba achitekeshera nokusimudza musoro, maARV pachirungu. Kwai zvatakakunyepai zviyaka kuti kumisiwa kwaita Marina Trump kuchakonzeresa mushishi chaiwo. Izvezvi ndo zvaitika apa. Izvezvi kureketa kuno kwakutoburika masoko okuti uori hwatanda pokare munyaya dzokupanana kwemapiritsi iwo kuita chirwere chidifame. Kwai mapiritsi akusvaika kaari kuita. Wazhinji wana nesi wakoti wakutoita kutoti kana uchitoyada mhandiwe kwakutoda kutoti ukuziva ani. Idi zvakaita kunyangariwa, zvakaita kunyangaritsa. Tikai tione kuti zvinoperera papi. Asi daiwo hurumende wari wanhu waitoita kuti wabate wamwe wairi watatu ipapa wowasunga wotowaisa kujeri chaiko nokuti zvavari kuita aidi zvakaita kunyangaritsa.
Mapurisa ari kureketayo kutoti mudzimai wakaendesa kumatare anga ari ndiye mutungamiriri wechikoro kuAvondale, Roselyn Boloma, haapuwa makore mairi okugara mujere. Kwai nonyaya yekuti agoti basa rida kuitiwa iri ripei kambani yakati, apa ikambani yemabhururu ache idiwi kuita kuzvitsvakira kuti jeri racho ndoriboyepi. Idina yawe zvinoita kunyadzisa. Heno mhandiwe kuti munozvionawo sei izvozvo. Apa mapurisa ari kuti iwopo kare wasunga vanhu vairi, wechirume nochidzimai wokune dzimwe nyika, wauya kwai wachibva kunyika yeThailand, wakabata mabhege okuwisira mbasha anosvika 4, anga ano makirogiramu anosvika nokupfuura 40 ombanje. Idiwi regai tirambe tichifefeta iwe, tikuda kunyatsa kuziva kuti chii chanyatsa kuitika pokare kuti zvirumbotekaira sei, nokuti zvinhu zvisingaitiki zvisina kujairika baizvi kuti kwai kunyika yeThailand kunobva mbanje yakawanda yakadandi. Tinoramba takazviringa hedu kuti zviri kuperera papi, zviri kuendesiwa sei, tinenge tiri kunyepai. Kwaita tsaona mhandiwe, kwai kumucheke pazambuko romucheke iroro kumasvingo kuku kwapfa vanhu 4. Kwai munhu anga achidhiraivha motikayo Toyota GD6 aita kuvhiringidza kombi, akabva yavhiringidza neimwe Mazda B2200. Mhandiwe pakaita kunyangariwa. Tikutoti mweyayo wapfada yaramba yakazorora murugare nokutoti zvinorwadza izvi. Nyasi kwaburika kutoti kwai Wingid agotenga macheya okuseenzesa anoseenzesiwa nevarwere nevakakuwara vasingakoni kutekaira waini, mawiricheya pachirungu. Kwai ati mamwe ngaapuwe chipatara chikuru chopaGomo, mamwe ngaaendesiwe kuPariro Nyatwa, mamwe ngaaisiwe kuMupiro kubulawayo. Tikuti makorokotoka ndokuita tuzvinuku, dai atoita kuenderera mberi chaiko, kuramba achindoita zvinoita vamwe zvokutenga motika basi. Starlink iri kufara muZimbabwe. Rekai goreketa kuti Zimbabwe ndo nyika iri kuita kupisa chaiko. Starlink kureketa kuno kwai mugore rapfuura Starlink yakatengesa dandemutande kuvanhu vanosvika zviuru 20. Mhandiwe, kuno wakazovhura mapombi zvawanoda kuita kuti kwai vanhu vakawanda vakone kutenga Starlink yacho. Aiwa, panenge pachiribe kana chibodzi chokumirira. Ipapa unenge wakutoziva kuti vanhu vazhinji vakukona manje kuenda padandemutande pacho. Makambani akaita sana Econet ngavatongwarire ipapa. Rekai tirambe tichiringa hedu. Kwaino Herald akapfama kuno yando anga ari ndiye muteedzeri womukuru wemauto womuchadenga Mandeya. Mai Mandeya kwai aiwa waitiwa gambaro nyika. Tiri kubenuka pakare ipo panoikiwa magamba oZANU-PF. Rekai tigoona kuti zvinenge zvinano papi. Tiripo mumagamba ipapo. Aiwa kambani yeShops wendo huno yaburika ichoti wakomana tinogamba redu anga ari kutungamira kambani iyi kubva gore ra2006, Charles Musipa. Kwai ati inini ndaneta, ndakusvika pamakore okuti ndiende kumujandirere, rekai ndichiende kumujandirere. Aiwa ati kumurwera manje ati kuti makorokoto nokubata basa atu zvinu. Toringa dziri kuitika pasi rese. Mapurisa oSAPS wari kuti wabata vanhu vanopfuura 40 kunyika kunzvimbo yoParkmore, wari kubva kunyika yoEthiopia. Warimo muSouth Africa zviri pamutemo. Mhandiwe pakaita kunyangariwa. Tikufara kuti wawabata vanhuwo. Rekai tione kuti wanowaita sei, nokuti warofungidzira kuti vanhu ava wanenge wakaunziwa munyika zvisina kuita tuzvinu. Nyika yeDRC iri kutoreketa kuti Joseph Kabila akaita zvokutamba tichamunyudza nokutoti ndiye munhu ari kutsigira vapanduki weM23. Rekai tione kuti ndizvo chere kana kuti zviri kuperera papi, zvinenge zvinanokupi. Tinenge tichikunyepai. Ukuwo Zambia
yabatidza ipapa gwenya remagetsi ozuva romamiliyoni mawati 100 megawatts pachirungu, wakariwaka pasina kana gore ribodzi mandiwe. Dzimwe nyika aiwa idi Zimbabwe yakaita kutukiwa newakapfa idi, zvinoita kuhwadza. Kwai gwenya ravo riri munzvimbo yochisamba, tikuti makorokoto chisamba imhandiwe nomvura inopisa nomagetsi ozuva. Kukinya kwai kuno mumwe MP agwarashiwa nomatsotsi, watouya wakandopfura iye wachibva waenda nokamudhudhudhu kawo zvavo waripekana kudii. Idi ukaita zvokutamba dzimwe nyika dzidzi, idi hwi unoponaba. Rekai titi ngaazorore achemurugare uku. Toona kuti Trump agoti kwai ndikuda kufunga kuti ipapa ndinokona chere kuti vanhu vatinenge tabisa kunyika kwedu kuno tivaise kunyika yoRwanda kana yoLibya. Hede rekai tione kuti zvinoperera papi. Hino kuti ada kuvapa mari iye Trump wacho, tinenge takazviringa hedu. Ukuwo wanoita zvobhora kuBritain wari kuti ivo taneta taakuda kuti vanhu wakachinja wari varume wakachinja kuti wakadzi warambe wachitamba kumutambo yobhora yewakadzi. Panyangaritsavo panyangara. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichikunyepai. Manchester United maiona zvainoita. Yawina 3-0 noAtletico Bilbao. Pakaita kunyangariwa. Ukuwo Trump aita kupengereka mhandiwe inoziva kusayanzero kwache. Kwai nyika ichatenga mafuta oiri kana zvese zvinogadzirwa nemafuta oiri kubva kunyika yoIran ichapinda pasi pozvirango zvoupfumi. Zvakaramba kusenza kana kuZimbabwe izvo patibeka zvinosenza. Rekai zvirutiringe kuti zvinenge zvichiperera kupi. Asi kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhandiwe onawo.